ndisubhema manje la. Hapana didi. Aiwa didi ndisubhema manje. Ndakuona chibhema usaramba. Ndisubhema manje didi. Remanyanga ripotigwe mwezvani chakubata. Ndisubhema manje didi. Zvezhuwa ndakakubata ndichakupfapfaidza. Manje didi. Alright. Mtara zvino kupenda. Nditobaya mpundu ndinozipemera mpundu. Nditoma. Anozipfapfaidza manje didi asingatombogwira manje. Dai kubutu. Madenido, oyo for meditation. Ado chibhema isizu, ma grade 4, ma form 6 akati baba. Madenido. Usatiza ndichikuona dzimwezi nokuti nyambira ngwachitondivhara kewe ndambo kurova manje No.